Kwedu mabuja tauya nhau dzanyasi zuwa rochigumi nonomwe mwedzi uno wakakunguruma. Nyasi munatirekerera ndiro rakaita kupondiwa nekagotsoro zvinowanikawo kam tikaiti goringa kuti zvinoenderera mberi chere kana kuti zvinenge zvakadini, asi zvanyasi zvinenge zviri munhau. Jameson Timber Nwabiache wanyimiwa bhero mudare guru munyika yanyasi zvinotoita kuhwadza. Wendo huno idi zvaita kuhwadza chaiko. Wazhinji wangu wakatoringira kuti somazuva ese wachandonzi kudareko aiwa chibudikai kuno apa zvakareketewa naMagaisa zviya kuti nowanhu Zanu-PF kana ukatofunga zvakanyangaritsa zvacho ndizvo wanotoita, ndozvatoitika ipapa. Tikaiti tirambe takazviringa kuti zvinopera sei. Magweta anoita kodzero dzevanhu Zimbabwe Lawyers for Human Rights agoreketa kuti wakutombofunga kuti woita sei zvimwe ipapo. Tikaiti goringa kuona nyika yeZimbabwe kuburikidza naMnangagwa mangwana kwainenge ino musangano nyika nhatu kusanganisira Zambia noMozambique. Mutungamiri weMozambique Filipe Nyusi agonzi achauya kuZimbabwe mangwana. Wamnangagwa wanenge wainaye iko kumuzinda wonyika weZimbabwe State House. Tikaiti goringa kuona kuti wachazviita sei. Chirema waribe kuzivikanwa kuti wachauya chere kana kuti wari kuuyaba, nekutoti muri kuziva zviri kundoitika paZimbabwe noZambia po. Tikaiti rambe takazviringa chaizvo tinenge tichikunyepai. Wamnangagwa wapuwa mapepa okutanda basa owamiriri wenyika nhatu dzinoti America, Ireland noThailand. WekuAmerica ndiyo okutanda kuuya mumakore matatu kubva gore ra2021 pakabisiwa anga ari kumirira America po kuno kuribe kuunziwa mumwe. Kunoreka tione kuti zvichapera sei ipapo. Ticharamba takaringa hedu. Kuno washanu bato roCCC wabuditsiwa mukutongiwa wanzi wachiribe mhosva nodare. Washanu wanga wakasungiwa kudunhu roMasvingo kuno dare guru ipapo ratoti aiwa zvakaitiwa zvakaita kuvhiringika chaiko. Kunonga wachiendawo kumba. Tikuramba tichitenda kubuditsiwako nyangwe zvichirwadza hazvo kuti wakambosungiwa nguva refu. Pepanhau roZim-Live ragoreketa kutoti kuno vanhu wakaita musaikanzwa wokuisa katochi kanotoya maziso kuwatyairi ndege yaMnangagwa. Paribe ari kuziva kuti kakabvepi kana kuti zvakanga zvakadini kanowanzoseenzesiwa kana panopfutika. Mabuja mushito wanoita kupfayu paipapa watoita kuvhiringidza kutotsvaka kuti mbani akazviita chete. Kunoreka tione kuti wachamuboya chere kana kuti panenge paribe. Kunetsa kuri kuita mari yoZiggy kwaita kunyangariwa ipapa munova matoona kutoti pakaita kuoma. Wazhinji wari kusaya kuti chii chaizvo chichaitika nekutoti wari kundoiboya iripo kare asi zviri kutonetsa. Rekai tinenge tichiramba takaringa kuti zvichapera sei ipapo nekuti pakaita kunyangariwa chaiko. Tinenge tichikunyepai zvimwe zvinenge zvichiitika. Vanhu vari kuda kuziva vari kunze kwenyika kuti zvawakabvumirwa nehurumende kuti motika dzino makore apfuura 10 vanokona kudziunza munyika kuti dziite dzomunyika vanoita sei. Vamwe vari kuda kuziva vakabvunza Zimura kuti tinyepeika kuti munhu anonzi anobvumirwa kuunza motika dziya anofanira akaita sei pokare kuti anoita sei kuti zviite. Paribe chapinduwa unotoita kuramba wakaita kuruma muromo pasi nopamusoro kuti uone kuti pane chinoburika chere. Hero mabuja kana paita zvaburika tinenge tichikunyepai kuti izvi. Mutongo wagoturiwa nozuro uchipikisana kana uchitsoma iyo kambani yoDelta wakaita kunyangariwa. Wakuru wehurumende vari kuita kutsvaka mari inodemo
zvokutoti waakusenzesa kunyange nematare chaiwo kuti waite kuti makambani makuru agopinziwe mushishi. Kureketa kuno kambani yoDelta yainge iri kubhadhara makutikutowo mari kubvira gore ra2019 ichibhadhara mari dzomutero zvakanaka. Kuno apa wandomukirira unzi nozimura tichada mamari dzamaibhadhara bhadharai mari yokuAmerica. Osaya kuti kohoko naye wakomana zvichiita kudando. Kuno maitira acho iwaya abva aendesiwa kudare. Dare rikati Delta inofanira kubhadhara mamiliyoni 50 omari yochoupenzi pakare noimwe mari yomutero yawaifanira kubhadhara makore kubvira gore ra2019. Warume ndati ndazviona baini. Tikatirambe takaringa ipapa ndokutoti makambani makuru achatoita kugara akaita kuita kuvhiringika chaiko, nokutoti kana Delta ikati ngeyajiwa nonyaya kudari moziva kuti paita kunyangariwa, panenge paita kugarira nhanzva pamawere chaipo, nokutoti palibe anosara. Makambani ese aibhadhara mutero nguva dzesedzi, kunyange nepawaimboti gedye paye zvese ipapo palibe ari kuzviringa wendo huno rikaitirambe takaringa wakomana, asi pakaita kunyangariwa. Masangano anowira kodzero dzevarairidzi arikuita kufara kuti wendo huno wabvumiwa kuti waite zvokuitisa zvokudzidzisa pwere munguva holiday classes pachirungu. Ipapa kwaiwa grade 7 wanenge wachibhadhara mari inoita $2 pachidzidzo chibodzi. Form 4 wanenge wachibhadhara $3 pachidzidzo chibodzi. Form 5 Form 6 wanenge wari kubhadhara $5 pachidzidzo chibodzi. Pokare wanogara kuzvikoro mabhodha kwai wanenge wachibhadhara imwe pamusoro iri $4 pazuva ribodzi. Pakaita kunyangara apa. Rikaiti zvione kumakodzero dzowana murairidzi wari kuita kufara kama. Kwai ipapa wana murairidzi wachapuwawo zvikamu 50 zvomaridzo kuti dzinge dziri dzawo. Aiwa, wanofundisa waye zvikoro zvakati kure zvinova pwere wakati wande aiwa wapinda hawo machena. Tikaitirambe takazviringa izvozvo kuti zvinopera sei. Kambani yokuimba kwaiya goreketayo kutoti izvezvi goridhe rairi kuchera rese raakuisiwa zvimwe zvinhu zvinoita kuti rigozikana kuti raenda kupi nokupi kusvikira ratengesiwa. Tikaiti izvozvoona kuti zvichasenza chere mukumisa kutengesiwa kwegoridhe zvisiri pamutemo. Anobana bhora rekiriketi Sikandarasa agonzi ari panhamba yechitatu pasi rese kuvanhu vari kuziva zvaari kuita kumutambo T20 aiwo kiriketi, kuti makorokoto. Tikaringa zviri kuitika ipo pasi rese muSouth Africa, bato MK ranga riri kutenderera kunzvimbo yeDurban richireketa iro kuti riri kuwadziwa nezvakaitika musarudzo dzeumwedzi miiri yapfuura. Warume pakaoma. Tikaitirambei takaringa ipapo. Ukuwo waJacob Zuma kwaiwa goti ndikuda kuita musangano nemi wakuru ANC tiri padande mutande, ndikutoda kutoita kusangana mboni nomboni tiringane usu nousu kuti zviite zvakanaka. Apo wari kuziva hawo kutoti wanobvuma wapwerewo ANC waripo iwawo wanozvibvuma rikaitirambe takaringa. Rimwe zuva pane zvimwe zvichazoitika basi. Kuburitsiwa kwaPhilip Druta ari ndiye munhu wokutanda kusungiwa nyaya yoVBS, yokubiwa kwemari kuVBS. Anga ari ndiye aitekaidza mari. Wakomana akandogara mujeri makore 3 nochidimbu, 3.5 years pachirungu, bva atoburitsiwa. Izvozvo zvawadza vazhinji vari kureketa kuti palibe zvinhu zvaitika apa. Rikaitirambe takaparinga ipapo kuti zvinenge zvimbopera sei. Tinokunyepai.
mapato anopikisa kubotswana ari kureketa iwo kuti ari kupuwa nguwa yokuti vapindewo mukuita zvokutsvaka utsigiro pokare kuti gwaro rovhavhoti vari kuribvumidziwa kuti waripiwe. Unofunga kuti iZimbabwe regai tirambe takaringa kuti zvichazoita sei, nekuti sarudzo dzacho dzaamo mumhera muchaimo. Tinenge tichikunyepa iyi. DRC yagoreketawo iyo kutoti kambani Apple nemamwe makambani akaita sana Samsung nevamwe waari kuita kuvhiringika chaiko, nokutoti ndo vanhu vari kuita kuti DRC irambe ichiita zvairi kuita pokare, nokuti wari kutora zvicheriwa zviri kucheriwa nevapwere zviri kunze kwomutemo chaizvo zvisingabvumiwe. Mabuja pakaita kunyangara kuri kunenedzewa kuti kwai kuna vapwere vanogona kuda kusvika zviuru 40 chaiwo wariko kuDRC wari kundoitisiwa zvese zvese zvekuchera izvo zvicheriwazvo wachitengesa. Asi pakaita kunyangara regai tirambe takaringama. ICC International Criminal Court wari kunzi ipapa waakutoda kuti waendese masamanisi okusungiwa iye Benjamin Netanyahu pokare naYoav Gallant. Regai tione kuti zvichaitika chere izvozvi kana kuti zvinenge zvakadini. Uku kuAmerica Joe Biden agoreketa kutoti inini kana ndikanzi nomachiremba uri kuhwaritsa unokodzera kuti upinde, ndo pandinozofunga kuti ndosiya chere kupinda pokare musarudzo. Zvakaoma. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi izvozvi. Asi kwanyasi togumira pano mabuja. Nyasi marinzwa akaizvira mhandiwe mukandiona kana rakakwidza kutosaika munondoti saya mabuja. Asi kwanyasi regai tigumire pano. Ndini wenyu mhandiwe onawo.